ndizvenyu mhuri yeZimbabwe indinoitwa kuwaya ndakatandika ndinoshandira kambani inonzi Greenwood. Tinoitawo nezveutano, tinorapa zvirwere zvakasiyana siyana zvinosanganisira makurwara nemakumbo, kuzvimba makumbo, BP, shuga nekensa nezvimwe zvandisina kukwanisa kudoma. Musapedzerwe mari muchinorapwa pasi pemuti. Kambani yedu iri very registered. Tine mutengo futi wakaderera. Kana muchida kutibata, namba dziri pascreen chabuda, mondibata umoya kuinbox kwangu tikwanisa kubatsira iwe varungu murapwe vaigona kuparara kana kupedzerwa mari beta basa rungu. Muri yeZimbabwe ndatitange kambani yatanga kubuda apa pavanhu ava vari kubatsira vanhu vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana kusanganisira kenza, BP, vanorwara nemakumbo neshuga. Aivo vari kubatsira zvirwere zvakasiyana siyana. Namba ndo dzanga dzichibuda pascreen pavhidhiyo ravo ramanga muchiona. Tichitanga kupinda maupdates edu amuzuva ranhasi. Update yandinayo first video update iyo yaApostle Chiwenga apo pavabhuraudza Nelson Chamisa vachitaura kuti Nelson Chamisa akazotiza. Mtiona short video pedza kuna short video zvazvorofika comment section. Apostle Chiwenga vagona here kana kuti vabhaiza vatadza. So that one in this video. So ndakati nini Mwari haadi kuti utambe naye. Kana uchitamba usatambe naMwari. Usaudze vanhu kuti Mwari ndiye andituma. Wozotiza zvinhu zvawaiti zvakatangwa naMwari. Wonyorera vanhu tsamba yekuti ndasiyana nazvo zviri zvadhakwa. Zvakambotangwa naMwari. Vanhu voti ndiwo wakanga uchiti Mwari ari mazviri. Wakatomboti God is in it. Wabuda futi muzvinhu zvaMwari izvi. Vanhu vachona havachavimbika, vamwe vanenge vakapuwa mari, vamwe havana. Daumbozorora. Isu toti basa raMwari rinozororwa here nemutoo iwoyo. Usatambe naMwari uchiti Mwari ati mangwana hazvina kunaka. Unokuwadzisa vana. Next update iyo debate raSewick neuchibvayo kuti kupa kwavari kuita vanhu mota boere pachabuda mashoko akawanda this video. Saka ndinokumbira tilike this video tota zvinofika comment section maererano nedebate iriri. So da kusiyema mchiona video apedza kuona video tota zvinofika comment section inisadzirare ndiri pakuzivisai news updates zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Ndatione this video. Wikina wakatumwa naMwari kana kuti zvekutumwa naMwari zvinongouyawo nevanhu vanenge vabatwa neruchiva vari mudzimba dzavo, wofungidzira kuti kana akange ataura akati iye Wikinewo muringirozi yakatumwa naMwari achapiwawo mota, because ndo zvinhu zvega zvakange zvitsvakwa. Ndakaona hangu vanyarikana ndingavadomini mazita vakawanda vari kutaura kuti Wikinewo ingirozi muri naza kune munhu anongotumwa kungopa so mbezi unopa anopani Wikinewo vanhu vakawanda vanopa haiwo vanhu vakawandisa. Tingambovaverenge tikavapedza vapuwa naWikinewo mota idzi tichamboziva kuti ingana kana iye pachake anomboziva kuti apa vanhu mota ngani pachake izvezvi. Ini hangu handisi kushora kuti kupa kwakaipa. Wikinewo chinhu chandongomuvengera kana kuti chandomutora kunge munhu asina kuuya kuzobatsira vanhu. Anopa vanhu motikari vanadzo kudhara. Munhu anonzi akatumwa kuzobatsira vanhu, munhu anouya achibatsira vanhu vasina, anoyamura vanhu kubva muguruva, kubva munhamo. Ndiye anonzi uyu munhu ndiye akatumwa naMwari kuzobatsira vanhu. Musateerera zvevanhu vanenge vabatwa neruchiva. Ruchiva rwukuda kurumbidza munhu kuti apiwe chinhu, otanga kurumbidza nezvisipo. Hapana paWikinewo haana chaari kupa vanhu. Saka iwo uri kuti vanhu vari kupuwa havana kukodzera kunge vachipiwe. Havana, zvakafanana ndikupe semuenzaniso. Mapiro akaita Mudiwa Hood motikari. Anoona kuti inzwai the following day animobvisa Mudiwa Hood. The following day Mudiwa Hood akashowa imba yake akutoadverta. Kushowa mumba make mune gugu mune chii. Paipa aida kuzama kushowa Wikinewo kuti wangonipawo zvako mota but ndine chii ndagara ndine mari dzangu. Anoona even the day raakaenda kunotora mota yakatoenda achidriva nyama pombi yeBenz. Kuradza kuti wangonipawo but inite mari dzangu. Saka unoona kuti problem yevanhu especially maZimbabwe nditi vanongoneka mentality kake kuti kana munhu ainacho tunhu handifaniri kumupa, handiwaona. Even iye Wikinewo pachake papa. Do you know kuti unogona kutomupawo something anotoappreciatewo kuti hano ndapuwawo nemunhu chero ainazvo. Sei wapa Wikinewo
sei wapa weekend ane zvino kwadi kupa munhu asina wasarudzire kunopa weekend aiwa kupa munhu ka auite zvokusarudza kuti ndoda kuniki ndoda kutsvaka munhu asina chunhu kuti kandi nechida kungokupa hama yangu ini ndinokupa nekuda kwemareasons ekuti pamwe ndakufarira kana ndafarirawo zvaunoita vozokatarisa vanhu vazhinji vanopuhwana naweekend wanditi vane zvinhu zvavanoita vamwe maartist vamwe vanoimba vamwe vanoekita vamwe vanoita sei zvinhu zvakawanda inoita kuti munhu anga achizopira. Ini handirambi chandoramba ndechekuti vanhu vataure kuti weekend wakatumwa naMwari ingirozi yekudenga then motanga kuda kuita kanenga kunamata munhu anenge angobatawo neruchiva rwake ari mumba make nemukadzi wake ototi mai mwana ngatirumbidzei weekend utiti akatumwa naMwari pamwe tingapiwawo mota but iye munhu mumwoyo make anotozviziva kuti weekend haana munhu waakambobatsira because kubva kudhara weekend haana kana munhu waakapa mota asina mota anongopa vanhu vagara nemota dzavo. Iwe vakomana vekuimba Trababalas vaive nemota here okay vakaimba Trababalas vekuimba Trababalas vakomana vakazopuwa kana vanga vasina mota izvozvo ndo zvinhu zvakaita kuti vapiwe izvozvo ngoti vakaimba Trababalas iye weekend munhu anongohakira pazvimwe zvinhu anongohakira kungotomuka sehowa anomuona kuti pakapiwa vamunangagwa pavakapa comic elder mota iye akunohakirawo akanopawo akuti ndakukupa imba nguva yese anga asingamuoni ayo kukuradza kuti ari kutsigira ari kubatsira kumugelder kati ari kuda kuonekwa napresident ari kutsigirawo zviri kuitwa nemukuru ka andinoona ndo pasina anditi baba akaradza kuti anosapota anditi unoziva kuti iwo kana une ngatingoti une munhu waunosapota nokuitirawo zvakanaka angave chero mukuru wekuchechi chaicheyo anditi ukatoona achitopawo chipo kune umwe munhu waari kutambura iwo kuratidza kuti unomutsigira munhu iyoyo unongofanira kunge uchitowedzera andinoona aini nangu aunoti weekend haabatsire munhu nyora tsamba izvozvo uchikumbira kuti seweekend handinawo mota seuya muchinda anofamba nedhongi uya arimuona muchinda mumwe ari kutambura nedhongi uya ari kufamba nedhongi akanyora tsamba here muchinda uyo ari aiwa chero kasanyorera weekend but ikangoenda vhairawo semaonero anoita mamwe matsamba anotodecline unoona kuti problem iripo ndoti vana naweekend vanhu vakuru vane zvakawanda zvavanoona pamasocial media pane mavhidhios mamwe anozoni anotoajambawo iwo unongoti ukangoona vhidhio utofunga kuti rasvika kwaari pamwe pacho anenge asati atomboita se ambozvionawo pamwe harisati rasvikawo kwaari haritadzi kusvika bhozi anogona kutegwa nevanhu vakawanda but anodecline asi anongotaimira munhu anenge angoita kambiri kake kana kuda kudidididi anopa ndiye waanopa anoda munhu ane zvinhu plus anopa munhu ane kakuda kusapota ZANU-PF mukati kozi mukatarisa hakuna munhu asingatsigiriasi ipapapa chinenge chokwadiwa apa bcause inani handisanamboona hangu munhu weopposition kana kuti anoopposa ane chaakambowanawo kubva kunani ipapa pane kachokwadi mbichana bozi inini hangu chinhu chandakaona nechekuti munhu wese ari kumora muZimbabwe anosapota ZANU. Weekend wakatumwa naMwari kana kuti zvekutumwa naMwari zvinongouyawo nevanhu vanenge vabata noruchiva vari mudzimba dzavo vofungidzira kuti kana akange ataura akati iye weekend muringirozi yakatumwa naMwari achapiwawo mota bcause ndo zvinhu zvega zvainge zvitsvakwa ndakaona hangu vanyarikana ndingavadomini mazita vakawanda vari kutaura kuti weekend ingirozi muri zvinonyadzisa zvinosvodesa maona saka ndonyaya yatingeti ngotaura kuti tionesane kuti hakuna munhu akatumwa naMwari anobatsira vanhu vakapfuma kare kawafunga kubatsira enda next update iyo yemukomana akaenda kunoromba. Mukomana uyu aenda kunoromba akanzi kuti uite mari enda unorara namai vako ndokuti uite mari. So da kusiyeni chona video pedza kuna video tozorofika comment section vanhu vapanduka ende nyika yakuenda kumawere vanhu vakuita zvinhu zvisinganzwisisike vari kuromba vanhu vakuita zvakasiyana siyana. Takatarisa muno munyika yedu yeZimbabwe ngochani dzatekeshera zviri
kuitika zvinotyisa zuva aripere usina kuona mugei kana lesbian kana kuona mbavha yarohwa vanhu vakurarama nezvinhu zvakasiyana siyana. Soda kusiya muchiona video pedza kuona video tazvanofika comment section. People of Zimbabwe mainzwa here nyaya yeMount Upton iri kunetsa, nyaya yemukomana akanga ari iye kunyika yeSouth Africa. Ari kunyika yeSouth Africa kudaro akabatana nevamwe vanga anayo kuSouth Africa ikoko ndokuenda kune munhu anoita zvekurombesa zveupfumi zviya, ndokuudzwa iye kuti uite upfumi. Vakaenda vari vakomana vakatoti ndokunouzwa vese kuti uite upfumi unofanira kunorara namai vako vakakubereka. Kasi warara namai vako vakakubereka ufanira kuvamanikidzira kuti kana kuwabata chibharo kana kuti sei she has to agree. Saka unofanira kutaura navo zvakanaka, wonyatsoita sei, wonyatsobvuma kuti mwanangu yatirare tese. So mwana uyu akabva kunyika yeSouth Africa, sorry noise kuri kunaya, akabva kunyika yeSouth Africa kuya ndokuuya kuno kuZimbabwe kwakuda kuzama kutaura namai vake kuti mama, nyaya iri panapa ndeyekuti inini kwandakafamba takataenda nevamwe vangu takanzi ndofanira kurara nemi kuti itesese kuti tiite mari nhamo yedu ipere. Akataura nemasiblings ake, hanzvadzi dzake, vana mukoma vake, akataura nehama dzamai vake fair. Hanzi asina kana kunyara mukati makanda pana bhozhongora munonoidzo nyaya, hanzi asina kana nyadzi mukati kana chii. Akana kumanzvadzi dzana mai vacho kuti mose kana mukandibvumidza kurara namai ndokutengerai dzimba, ndokutengerai motokari, ndokuitirai zvose, nekuti ndichingopedza kurara navo vakabvuma tobva taita upfumi. Ndonyaya iri kunetsa kuMount Upton izvozvi, ari kutonetsa achitoti izvozvo vamwe vangu vatova richi, vakatotenga dzimba, vatotengera hama dzimba because mari inenge yakungotutunuka ichingouya. Can you imagine hama dzangu? Ndonyaya iri kunetsa kuMount Upton as I'm speaking right now. Saka mai hanzi vakutogara nechamboko, hanzi varikuti handibvumi zvinhu zvakadaro. Kasi chiri kundishamisa ndechekuti mamwe masiblings akutobvuma kuti ivo mama ngavabvume tite marisi. Can you imagine hama dzangu nyika yatakurarama? Hanzi nevamwe wana sekuru vabvuma kuti dai mangorara naye tite marisu mukurambireko zvine basa re. Can you imagine? Kasi kwanzi mai vatsika madziro vakati kana zviti zvoti mwana kwanza atone mamakisi kumeso ekutorohwa namai kwanzi ngoswedera padhuze namai vacho kwanzi kurohwa because mai vanga vazorohwa nomwe murume vanga vasiyana nababa vake. Mwana waye akatokumbira murume wamai vake tokumbira kurara namama, murume waye akatobvuma achida totengerwa idzo motokari idzi nemaproperties. Kana vedu chero kuri kuda mari uriwe mai vemwana ungabvume here zvakadaro, mashoro akadaro nekuda kupfuma? Ndirini zvangu zvinani zvangu ndifire munamo, ndingatofira zvangu munamo nekuti zvakadaroka. Ende futi kwanzi akanzi nemunhu iyeye kumubatsiri kwavakaenda kwakanzi anofanira kurara namai vake, kwanzi akanzi usati warara namai vako unofanira kushandisa muromo kuita kuvadya nhengo yavo. Can you imagine? Inyaya yechokwadi isiri nyaya yekunetsa, iri kutonetsa because mukomana uyu nawo nguva yareba yaitariswa kuti aifanira dai akarara namai vake. Saka akunetseka manje nenhengo yake yakunetseka because munhu anofanira kungorara naye ndimai vake. Apa akatopiwa mushonga wekuti vanobvuma. Saka kwanzi iye manje abatwa nevenhefe nyuri, ari kuti kwanzi munhu iyeye ari kuSouth Africa ari kuti ndakugona kupa mushonga wekuti uchimanikidzira mai vako manje kurara navo. Kasi chero upfumi wacho unganakidzi here? Wamanikidzira mai, watsamwisa mai, obviously chigumbuka, obviously ngozi kai. Ndonyaya ndakandouya nayo muzuva ranhasi kuti zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kujoni kuko kana vanhu vadzingwa netudhula chingodzokai zvakanaka muye mushande. Vamwe vana vari muno muZimbabwe vari kungozvishandira, vari kushanda vachiita zvinhu, vari kuita farming, vari kuita maprojects akasiyana siyana. Pane kuda kuwana mari nenzira yakashata iyoyo, inini ndatikana handitendera nazvo. Aisapoti mai vanga vagara vakabata jamboko chero banga chero. Infact dai ndandirini ndakatomudzinga kudhara mwana uyu, dai ndakatomudzinga ndakati handidi kuona, ndakatocheka ukama kuti hausisiri mwana wangu.